apera mushure mekunge aenda kuMozambique akanobata zvaakabata. And unfortunately inini I was not part of the plan. Ndaisatomboziva kuti chii chiri kuitika. Asi maitikiro azvakaita nanhasi ndinosara ndisina nharo. Nanhasi ndinosara ndichitenda Mwari. Nanhasi ndinonzwa kuimba nziyo yainoti ndiye Jesu muponesi wangu, ndiye Jesu anondirwira, nekuti Mwari vakandirwira vakandiburitsa pandaifanira kufa, zvekuti muzuva ranhasi ingadai ini ndakafa vana vangu vasina amai. Musi washaya murume wangu ndakazotamisika nezvinhu zvandakawana zviri mugaraji. Pamba patakanga tine mota 1, saka mugaraji akangotanga kukiya ndobva ati akupaka panze, asi akanga asingadi kuti vanhu vapinde mugaraji. Iwo akashaya. Ndakashamisika nekuti akaita mahours tisiri kumuona. Pandakazokwanisa kuwana access